Muri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Ndadzoka zvekare kwamuri uri musi wa 30 August. Kune nyaya iri kutenderera iko zvinezvi zvaitwa paZimbabwe right now. Vari kunzi vabhana unleaded fuel. Ndo nyaya yandiri kutambira panapa yandiri kusangana nayo. Unleaded petrol iri kunzi yabhanwa kuZimbabwe. Ndo nyaya iripo ndatanga ndasangana nayo mumastreets nemumwe masources akasiyana siyana, but I decided to choose this one from Hope Chingona kuti Emmerson Mnangagwa's regime has banned the sale of unleaded petrol in Zimbabwe using statutory instruments 150 of 2024. Why? Ndo nyaya iripo ari kubva aenderera ari kudzika kuzasi kuti anyatsotsanangura kuti chikonzero chingangeri chaikonzeresa kuti vabhane this unleaded fuel chi. Ndo paari kuendera mberi ari kuti the answer is very simple. His close friend Billy Reichberg owns Green Fuels, which blends petrol and makes millions a day from blended petrol. Atonya kuti pane shamwari yake inonzi ndo inogadzira fuel yema green something here. Saka kunzi ndo anenge avhurirwa mukana opportunity. Because we all know the truth guys kuti pese po tunoida kutenga fuel as long as uri muZimbabwe uchidaenda long distance unomhanya kunodira unleaded. Why? Because ndo inogara mutengi. Period. Hapana zvomboswera tichitendererana ipapo, ndo inogara mutengi, ndo nyaya chete inenge iripo hombe. Saka ndo iri kunzi yabhanwa. So that munosara musina kana option makungodira zvese zviripo. Mwari kuti Zimbabwe ari kuzoendera kumberi amina ari kuti Zimbabwe had an opportunity to get the cheaper ethanol from Brazil for 80 cents if it wanted to blend its petrol, but Billy used his political connections to secure a monopoly. Uruona kwane nyaya yacho manje mukana ukuthi nyika ineyi ikwanise kuenderera kumberi chiwano mafuta ekufambisa mudzimotikari akachipa kunana Brazil wanga uripo, but havana kumboita izvozvo. Mukana wakangoshandiswa ndewa friend yacho. Guys, I don't even know kuti these people mashandiro avari kuita iko zvinezvi nenyika ine atopa the way yakuranwa zvinhu kutange tuck shop takada chaicho ndo zviri kutoitika zvekungoti unongwe kana kutoti handichatohodhe mazimba akadaenda kutodai handichadi kumuona muno just like that ungori kana ingonzi yatomiswa. Anokuenda mberi ari kuti very few politicians will talk about this because they were bribed. So, banning unleaded fuel is meant to protect Billy's interests. In other countries, ethanol is 80 cents a liter, but Billy is selling at $20 a liter or more. Blended petrol is meant to be cheaper, but blended fuel in Zimbabwe is more expensive than unleaded in the region. Ndo nyaya iri kuitika muri kuona kwa yava nyaya yacho pari kunzi iyi manje yakato muregion meyese ine iri kutodhuriswa kutodarika iyo yacho inonzi inogara mutengi yacho. Unoona nyaya dzacho dziripo kuomeserana kupenyu, so ndokuri kutoitika zvongoti zvaizvo zvongonzi vane basa rechiko tinoda mari as long as tiri mari. Last time ndakaona Hope Chingona achitaura chiti yanzi this Mugabe was power made, but this current president anzi is money made. That's Hope Chingona ndo mashoko aitaura, but this time manje ari kunyatso explainer kuti vakomana this guy anotoroma 1 chako chako nekuti vedu we petrol yaitobatsira vanhu vazhinji, even vazhinji kana une mota inoshandisa petrol uchigara kunyika yeZimbabwe unokwanisa kuunderstanda zvinhu zvandiri kukuudza kuti unleaded yakakoshera papi. Unotoona kuti vanhu vazhinji aitoda enda kana pagarage woni panodirwa fuel, unotoona kuti vanhu havasi kumira kuline kweblend vanotomhanyira kuunleaded. Ndoko kuti watoona munhu asvika pagarage nefuel dzese anokona kusvika chingonomira paunleaded because ndo inogara vanhu vazhinji vanodrive motikari vachienda kumabasa every day vachiita zvakasiyana siyana, saka ndo inenge iri reliable ichienderana. So ndikuzoona vanhu vakawanda vari kubatikana nenyaya iyoyo, vamwe vari kusapota zvaitwa, vamwe vari kutopopota zvisingaiti, vamwe vari kuti naideti Hope hamuzivi here kuti green fuel is better for the environment here. Pamwe pacho you wanna politicize everything, but hapana politics ziri at play. Ipfungo dzemunhu asina mota is green fuel is good for the environment. Pane pamwe panototi mafacts atori pachokwadi ekuti even iwewe uchisapota vaMnangagwa neZANU-PF unotoona kuti this is not good, izvi zvanyanya. Unotoona wega kuti this is not good, apatabatwa maparts apataomeserwa apa wega unotozviona. Hazvimbodi kana kumboti nekuti munhu ndewako izvi, because issues akadai so anenge achiaffecta vanhu in daily life. But you know one thing I like about this guy, abva apindurana na Hope achizi do you have English?
pa olevu pako. Because dzimwe pfungwa dzacho ameno dziringobuda dzakadai so ndingo ndasapota munhu wangu asi nyaya kungoti kusapota toda kuita zvinhu zvekuti mangwana next generation ichizosara ikwanise kuzosara isiri pane mamwe problems isare ichikwanisa kuzorarama zvakanaka pasina kuzochema kuti mwana why zvinhu zvakaoma kudai so ende zvinokonzeresa ipapa one munhu ndachapfuma because mimi chatoona kuti munhu wandaridza kuti inini ndakutongo blender yangu ndichingodai so mese ndichangomhanyira ikoko and you will become a billionaire. That's it. Zvotopera because of my political connections according to opponent munhu pari kunzi munhu ashandisa ma political connections ake kuti akwanise kuti zvinhu izvo zviitike. Mwari kuti I think they've forgotten how this will impact poor brother Zig. The brother will soon fall massively. Does green fuels have the capacity to blend the fuel demanded? Dzimwe dzingori nharo chaidzo. Pachavo ivo chinoita kuti vamwe vanhu handipari kunzi mamwe magovernment chinchi vamwe vanhu vese varipo vanenge vabribwa saka vataura nditi saka chino chinhu chaitika panchodai so ivo vanongoti zvinhu zvitazviitira kuti isusu tese tigadzire ikonomi yedu irambe ichisimba mari yedu irambe ichitenderera muno pane kuti tiende mari ichibuda kunze ichinohodha kunze ende pachatombonetsa uchatoona ipapo unoona kuti vamwe vatombopinda neunlimited yacho zvakutotanga ndopa ndakatopa zvinhu ipapo unoona unlimited yaitotengesa kana pamafacebook ndotengesa unlimited kana kuti zvimwe zvigubhu ndinayo unlimited kana uchida uya ndikuisire ndopa zvinotangira ende kwata nyika yakadaro yakudaro hazvisiri normal like zvaitika zvekuti fuel yaitengeswa muzvigubhu ndokwa zvinopedzera zvasvika ipapo because ikona muchiri remember kuti paimbetikwa fuel maningi queue mafuel ningirikino iitika queue yakanyanya kuti unomira line nekuti ndidire mafuta but izvo ako zvo but zvinhu zvandotoona zvaitoreducwa nenyaya yekuti ana unlimited iwo vaitopinda chinchi zvimwenda zvakada but zvatikuona muZimbabwe zvakaoma kuomesana namwari kuti but the one from Billy creates local employment than the other from Brazil. I think he needs to make it cheaper than the Brazil one. You don't know these people very well. Create what? Employment yonoshanda here atidi kumbotaurana zvinhu tichitendererana panapa zvakabvira kudhara zvinhu zvizviriko izvi asi unoshanda kupi saka kuenda ikoko ndokusinga create employment marori kanoenda chinotakura idriver neyotoenda ikoko it's part of employment futi kana vaicreata nzi yauye iri create more employment vangani vachanoemployiwa ngatitarise kuti vangani vacharasikirwa nemabasa vacho tozoweka kuti vangani vachanoemployiwa. The funny thing ndeyekuti these guys fuel yavanoitogadzira nemushini usafungidza kuti kuchiitwa zveikonomi yekudhara yekuti munhu waya munzi batai mafoshoro muite chinchi zvezve ndezvekare zvezve enda unotarisa kana mabhekari chako chako hazisiri chingwa chekuti munonzi muya mukanye nemajombo zvaitwa kare kare zvongokanywa zvega nemushini zo panotoshanda vanhu vashoma kukata macost because of this technology ndoponoona rimwe riri kuda kutotry kusapota kuti zvichacreata more economy chinchi and aifa yakachipiswa inotowedzera kudhuriswa because inenge yakamiswa by thunder by fire ndo zvazvinotongori but ameno pamwe kune vamwe vanhu kuti vane pfungwa maonero akasiyana siyana pamwe isusu tinyanya kuti crazy stereke pamwe tikunyanya kujamuka tisina nebasa riri ameno munoonawo sei nyaya gasi inini ndenda ngodarika nepanapa ndionesane nemi because ndenda munhu kuti ndinenge ndichitorwadziwo mumwoyo kuti akomana nyika ineka takutosvika pachikamu chekuisangana nemaproblems akadai so because ndoziva maconsequences acho azvinoita musafungidza kuti tinopenga ndipenge ndakakwana inini ndakakwana that's why munoti tosumuka aiwa mana one zvaitika izvo amusikuona here apo imimi umwe munhu anototanga tokuataka uri kunyeba some people are very stupid zvinhu zvakadai so izvozvizvi ona rimwe ndamboona rimwe musamulaike mandigirina ake musamulaike because iwe mukamulaika munonge uchidyirwa mari iwe mvura yako chane ulike unoti like inobhadharwa mari unopenga here tikutaura zvinhu zvipanapa zvekuti when you like this thing handiti vanhu vanobva vakwanisa kunzwisisa kuona kuti even ivo vacho vanokwanisa kunzwisisa kuti saka zvinhu izvi vanhu havasi kuzvida that's the reason zvatopera that's why tichiti like this video kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane izive kuti vanhu makatsamwira nyaya iri kuitika but someone you just come unotoona kuti ndopoona kuti vanhu vaya like I always say kuti iyo ZANU-PF bachayo yanyazoziva kuti isusu masupporters edu toda kutaimira masupporters varombo because vane exposure vamimatauni vanonetsa because munhu wemutaura anokwanisa kunzwisisa ndokuzoti aiwa zvisho aiwa kombe kudzingire chiandididi aiwa enda wakanimi ai because anenge ane moto anotoziva zvinhu zvandikutaura pano panozviunderstand but rimwe rekutaura kuti aiwa kunyeba chinchi munhu wekuti ari kure exposure hapana things kuti everything chikutaura kunzi ZANU-PF yaita chakadai so iri kunyeberwa nani kwanomunyebera ningirike nimi ndiani munoona anonyebera ZANU-PF nezvivindizvo zvemimi ndiani munoona anenge achinyebera anyway ndango ndidarike nepanapa
Kulion TV ichikuzivisai zvinhu zvinenge zvichiitika. Nyaya iyi yandava nayo nhasi mhuri yeZimbabwe yekudzingwa yekubhanwa kweunleaded fuel muZimbabwe muri kuionawo sei? Ndiudzeiwo mucomment section, mosiya malaika this video.